Inini ndataura ndikati mapurisa anenge aripo nemi mamai anenge aripo mamai mave machechi muripo masabhuku muripo futi imi. Inini samambo wai ndiripo amazwa vanhu vese vechegutu west constituency vari kuti ivo last Farai Chigavazira. Muoffice. Kwang kwang. Hey office ini. Last Farai Chigavazira. Kwang kwang. Last Farai Chigavazira. Kwang kwang. Ma youth, ma women's league, ma men's league. Last Farai Chigavazira. Kwang kwang. Last muoffice. Aiwa last Vana mai- matopinda muoffice. Ndathi amakhosikazi sithi last Chigavazira ngangine office. Uright wena khuluma iqiniso. Eh. Vemachechi muri kutotaura zvimwe chete. Aiwa isinati haleluya vana vaMwari. Haleluya vana vaMwari. Amen. Hanzi munhu anotumwa naMwari. Munoona anonzi last Farai Chigavazira. Murume uyu atotumwa naMwari sematumirwo atakaitwa isusu maprofita. Amen. Hanzi panguva yekuvhota hakuna kuti ndiri mweya mutsvene. Ndiri munhu pakuvhota. Ini ndichera madzibaba kamunyu pakuenda novhota kuna MP wedu akamirira Chegutu West. Tinoenda pana last Farai Chigavazira. Kwam kwam. Munhu wese last Farai Chigavazira. Ikwam kwam. Hallelujah. Amen. Masabhuku udzai vanhu vose. Aiwa, ine vanhu ndakatovataurira kare. Saka pane Vese hakuna kana asiri kutomboziva kana zviri kutoitika. Saka munhu wese Farai Chigavazira. Kwam kwam. Pa MP ipapo. Inda kutoenda novhota. Because hatigoni kuramba uyo wakanakira kuti chi munhu unonyatsoziva mutemo. Because hakuna gweta risingazivi mutemo kuti atouya kuti isusu tinoshanda naye kwete kubigwa nevanhu vanotibira. Ukaona wabika chimoto nhasi chikasakugutsa usachibika futi mangwana. Saka tinongatimbochinjai poto. Poto ngatichinjwe. Ngaichinjwe wena. Poto yataingwa nayo kubva kudhara toona vachidzosa. Ngatichinjai poto. Chinja poto dai. Ingawani kana imi munozviti munoimba ana baba Kachongwe, ndinonzwa umwe wenyu anoimba anonzi Kapfupi akadedza kuti handigoni kugara nemukadzi wese gore rese kunge kare. Saka ichitota 5 years nepoto 1. Inda kutoenda kunovhota. Aiwa, mavhota asi nhasi nhai nhai madzibaba Kachongwe. Alright. Mavhota asi nhasi. Alright. Apa tiri kukambena. Campaigning, all Eh, right. tiri kuita campaigning. Ausi kukambena. Tikuudza vanhu munhu wavanofanira kuvhotera wavanoda. Tikuudza vanhu kuti vavhotere munhu waanoda. Achatichereresera zvibhorani. Zvibhorani. Timwe mvura yakachena. Ndizvo so. Achatiitira kuti muno munzvimbo medu munomu. Tinge tine maroads. Gadziri. Chegutu yese west. Usatyikidzirwe officer ndiriko. Magetsi anenge Usarambidze ari kunovhota. kuisa futi. Saka muchazodawo munhu akadii? There's no something do you want like the, all those that pay? Munhu anenge atumwa ngatimupei mukana wekuti Unoshanda. Yes. Ini ndakamirira kunamatira kana mapedza mozondipa mukana semuprofita wei ndozonamata munamato unoenderana nalast Farai Chigavazira. Namate munhu waMwari mapurisa vonamata here man? Ah, madzibaba. Namatai madzibaba. Alright, munhu wese ngaavhare nzeve tinamata, sorry, ngaavhare maziso tinamate. Tinokutendai Mwari Baba. Tinouya pamberi penyu tichizvininipisa sevana venyu, sevaranda venyu. Panguva ino Baba tiri kunamata tichisa munamato kwamuri kumusoro kudenga. Tiri kunamatira mumiriri wedu wenzvimbo yeChegutu West watiri kuda nemwoyo wedu Baba. Ndimi muri kumutuma Ishe. Munhu watiri kuda anonzi Last Farai Chigavazira. Mupei nzvimbo yake Baba. Mupei position yake Baba. Mupei cheya yake Baba. Ngaagare pa MP ipapo. Mwari hatina zvakawanda asi kuti tasiya zvose kwamuri. Ndanamata madzibaba ndateura. Amen. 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 Farai Last Chigavazira. Kwam kwam.